Takanaka hama dzangu, mufaro wangu zvakare kudzokera kwamuri. Sondo rino takaparadzana sondo rakapfuura. Tinotendeseka kuti tese takarangaridzwa murangariro wa Kristo Jesu pa platform ino. Ndichitenda kuti hama zhinji sekutaura kwenyu muri kuropafadzwa uye tiri kuwana shanduko inobva kuna Mwari. Mwari ngarambe chikukomborereni kuitira zvakanaka pa program ino. Manguva dzino idzi dzezuva ranhasi ndinotenda kuti ndiri kusangana muri pamufaro washe uye makakomborerwa naMwari. Apo ndinoramba chimiro dai nguva dzakadai dziramba dzichiwanda mukuzwa kweevhangeri ya Kristo Jesu. Ndawo kutendai nekuramba makamira, murambe muchisheya nevamwe, murambe muchitifollowa, uye nekutionesawo kuti muri kumboteerera muri kupi mazwi iwaya. Zvinotisimbisa izvozvo nekunzwa kuti spectrum yedu iri kuramba ichisvika papi nepapi. Munogona kuramba muchitaura zvakare pa YouTube. Mukaenda ipapo tinosanganisa zvakare chizwe mashoko makuru ari ipapo. Mukati Evangelist A Mashezha kana kuti Pastor A Mashezha. Munokwanisa kuzwa mharidzo dzedu dziri muChenglish nedziri muShona. Mwari ngakupe ngoni dzake zvaanogona kutipa idzo. Lero panguva ino ndisa kutorera nguva yenyu, asi ndigone kuenda pamurangariro wa Kristo Jesu. Apo tiri kuenda kunozwa zvakare mamwe mashoko. Ndaida kuti tiende pari, tiende kuna Exodus chapter number 1 verse number 8. Kuperera tizwa kuti mushoko raMwari tinganisire nguva kune muverengi veshoko raMwari. Exodus 1 from verse 8. Zvino paIjipita pakamuka mumwe mambo mutsva wakanga asina kuziva Josefa. Iye akati kuvanhu vake, tarirai vanhu ava, vana vaIsraeri, vanotipfuura isu pakuwanda nesimba. Uyai ngativafungire zano, varege kuwandisa kuti kana kurwa kukamuka
ivo vangatibatsirana navavengi vedu vakarwa nesu vakabva panyika ino. Naizvozvo vakagadza pamusoro pavo vatariri vebasa kuti vavanetse nemiromo yavo. Vakavakira Farao maguta ana matura, Pitomu neRamesesi. Asi vachiramba vachivanetsa, ivo vakaramba vachiwanda kwazvo, vachingopararira. Asi vachiramba vachivanetsa, ivo vakaramba vachiwanda kwazvo, vachingopararira. Vakaora mwoyo nokuda kwavana vaIsraeri. VaIjipita vakavabatsirana, vakavabatisa zvinorema, vakanetsa upenyu hwavo nebasa rinorema, pamatope nezvitina namabasa ose eminda, namabasa avo ose vachivabatisa zvinorema. Zvino mambo weIjipita akaudza madzimbuya avaHebhuru, vainzi mumwe Shifra mumwe Pua, akati kana muchibatsira vakadzi vavaHebhuru pamabasa ramadzimbuya, muchivaona pakupona, kana ari mwanakomana mumuurayi, kana ari mwanasikana ngaararame zvake. Asi madzimbuya akanga achitya Mwari, akasaita sezvaakarayirwa namambo weIjipita, asi vakarega vanakomana vari vapenyu havo. Mambo weIjipita akadana madzimbuya akati kwavari, makaitireiko izvozvo mukarega vanakomana vari vapenyu? Madzimbuya akati kuna Farao, nokuti vakadzi vavaHebhuru havana kufanana navakadzi vavaIjipita, nokuti vane simba. Mbuya vasati vasvika kwavari vatopona havo. Naizvozvo Mwari akaitira madzimbuya zvakanaka, vanhu vakawanda kwazvo vakava nesimba kwazvo. Zvino madzimbuya zvaakanga achitya Mwari, iye akavapa mhuri. Farao akarayira vanhu vake vose akati, vanakomana vose vanozoberekwa muvakandire murwizi, asi vasikana vose muvarege vari vapenyu havo. Muvarege vari vapenyu havo. Toda kuti Mwari akomborere muverengo weshoko raMwari navose vari kurinzwa. Hama dzangu, ndiyo nyaya yetawana pano nhasi yenda pamusoro shoko wendati kutambwa yakachenjera. Panguva dzino paita nyaya iri kutanga ichiti zvino kwakamuka mumwe mambo, umwe Farao akanga asikazivi Josefa. Iro zita riri kuzi Farao harisiri zita remunhu, ezita resisitimu. Zvakafanana nekuti sabhuku harisi zita remunhu, kana sadunhu harisi zita remunhu. Asi anenge agarapo ndiye akuzwi sabhuku asi ane zita rake. Asi auya kugara pachigaro ichocho ndo anozozwi izvo sabhuku. Kana kuti president kana kuti meya, chigaro chinopiwa munhu kuti wagara ipapo ndio ranga pacha chigaro chake ichocho. Zita raireva kuti izvo Farao, it was a system, asi wainga une zita rako ravaiva naro. Saka zvinopamuka mumwe Farao anga asikazivi Josefa. Dairo zvijeke ibichana kuti zvioneke kuti inda pano pakamuka mumwe Farao anga asikazivi Josefa. Nekuti Josefa munhu wanga asikakanganiki munhoroondo yese yaIsraeri nekuda kwamabasa ayo akanga abata. Murume akapinda munyika yeIjipita ari slave, asi akazova munhu akawa second in command pana Farao. Asi ambopinda zvake ari slave, ari muranda. Joseph apinda musamukangana ndiye uya wekutengeswa namukoma wake. Anga ari mwana waRachel, wakanga abereka Rachel atambura nekuda kuda mwana. Leah akanga aita vana adzadzamba nevasikana vamwe vainga vatoripo webasa, vanga vaita basa rekupa kuna Jacobo, aita vana asi pane mumwe ari kunonokera kuita mwana. Zvirova kuti kunonoka kwezvinhu hakusi kurambirwa aiwa. Ukaona zviro zviri kunonoka, pane chimwe chiri nani chiri kuunzwa. Vamwe vanobereka vana asi vamwe vanobereka madzimambo. Panoberekwa mambo apango kurumidzi nekuti zvoda kunyasa kuonekwa timing yacho, nekuti zvinotsvagawo mambo zvoda kumuuraya zvakawanda. Saka pana paita dambudziko raita rauya kuti zvino Josefa uyo tiri kuziya kuti wazoberekwa mushure mekunge aine zvaakatakura, Mwari ndobva atanga kutomuratidza kuti izvo ndine nyaya enda kutakudza pano ndokurota kwake hope dzake dzaakarota. Josefa mushure mekurota hope dzake, Bhaibheri rinobudisa pachena rinoti Josefa
wakati azirota ndokufume kutaurira vakoma vake kuti isu kurara kwetaita apa tazonga tarota, kana imi manga musinazvo makamazosangana nazvo isu pamwe isu vamwe tarota. Naizvozvo mukoma vake akataura hope dzake, vana mukoma vake akadzidudzira akati unoda tichakunamata here isusu. Akati ayo handinaonga ndadaro ini ndangorotawo hangu. Zvekurota hazvizi bandoda kurota zvinyoreswi kuna Mwari ndorara ndichirota. Asi dzakangouyawo hangu ndakarara. Josefa mushure maizvozvo arara fume futi mangwana ndokurota futi dzimwe nekusaziva kunozova kuziva muna Mwari. Ndobva ataura baba apo this time zvakazondazonga ndarotei nyeredzi dzendarota dzakandiunganira pamusoro pezvinyeredzi dziya dzese denga rese nyeri dzaita shoma dzazonga dzandiunganira pamusoro pezvo nemwedziwo futi nezuva futi zvabuda pamwe chete zuva rinobudire mumwedzi, ngekuti kana mukaona zuva nemwedzi hazvionani zviro zviya. Mungatoone nyeredzi mukasaona zuva, mungatoone zuva mukasaone nyeredzi. Asi rwendo rwuno izvi manje izvi zvinezvo zviri kureva ngekuti zviri kuonesa kuti nyeredzi nezuva nemwedzi zvese zviri kuda pamwe chete, nekuti muhope. Zvemuhope hazvinzwisisiki. Pane zvimwe zvaunorota zvonuti handina kuzviona zvainga tiri pamba pedu zvainga tiri papi, hauzvizwi zvakamira sei. Ndoyaitwa pano kuna Josefu. Zvino warota hope dzake dzasina kuzwisisa. Wadzitaurira baba echidzizwa, baba ndokutaura uchiti saka uri kureva here kuti ini namai vako nekuti ndini zuva, nekuti zuva rinotora chiedza charo, mwedzi unotora chiedza charo kubva pazuva. Noreva kuti glori yangu inini yamukadzi inova kuneni kune baba. Manje wazonga vareva here kuti izvo glori yevana nemai zvese zviri kureva kwauri. Uye akati nandiziwo ini chenangoita kurota. Andaigona kuzvidudzira kuti muri kutodudzira paundozvo zvinoreva hazvo. Baba ari kutovhiringika kudaro, iye akati izvo asi baba akaende kunoona kuti mwana uyu unonga aine chaainacho mwana uyu. Matauriro emasoko aya Mwari anenge ari kumushanyira. Kunyangwe zvakanyadini vanhu vakanyakuvenga asi baba vanosara, baba kana mai vanosara aine rudo newe. Nyaya tisaikanganwa ndokuzoenda mberi nambisa. Mwari waona nyaya dzakadziri mberi. Mwari kana achida kukuratidza nekukutakudza chiono ndiyo tsika yake yaanoita. Joseph azwa zvese izvozvo ndokuzokura, asi kubva izvozvo Bhaibheri kwaizvo zvinova namukoma vake vakanyanya kumuvenga kwazvo. Nyaya yekuti unoramba uchirota pasina chaoneka, pasina chinobatika chiripo, asi kuti wamboroterei. Kuvengerwe kuona zvisati zvabuda. Ndo yakavengerwa yekuti unoonerei zvisipo. Ndakamboona vamwe vakarwirana mukaka wanga usipo kuti mombe yangu ndikazenga ndaitenga. Ndinozoti kwai ndizoikama katatu, uyu akati mombe yangu kwakutovenga mombe yechisati yatotengwa. Vanhu ngoti vanonyumwa vanoziva kuti izvo kana watozviona zvichaitika. Josefa mushure maizvozvo vana mukoma vako zoende kunofudza makwai. Aenda kunofudza makwai awo vazonga vapfuurira kuenda mberi. Uye ndekusarawo ndokupuwa zvekuzi naona kuti vana mukoma vako vakafara here. Aenda ndokubva asvika kuya ndokusaka nomwe murume akasangana naye. Ndisikazivi nanhasi unoti ndinofunga kuti ingirosi yakamutaridza nyaya iyoyo. Zvikazi aiwa ndakatowazwa vachirangana vari pano kuti akuende Dhotani. Dhotani kwataurwa vakuendipfuurira mberi vechiramba uchienda. Asi vaenda ikoko Josefa ndokutera. Asvika ikoko zvikazi muroti uya heyo wauya. Nekuti Josefa alichataurwa baba vakazenga vakamugadzirirawo nguo yanga yakanaka kwazvo inozwi nebhuku yanga yakanaka, nguo inosonwa nababa. Itoziva kuti nguo dzinosonwa naamai isusu. Asi mai baba ndo vakutora narite akutosonera mwana chekupfeka mai varipo. Mwariwo zvakare ambosonera kuona chiono chaona. Mushure mezvino panoswi nebhuku zvinasvika iko vakati hoye muroti uya wauya. Noziva kuti variko vanhu vatori nemanikinemu pamusoro poupenyu hwako. Asi rega vataure ngoti yevari kuona ndeyechokwadi. Josefa apedza kutaurwa mashoko iwayo anozvino nebhuku Bhaibheri rinobudisa pachena kuti Josefa akamutora vakamuti ngatimuuraye. Umwe acho ndaivasadaro tikadaro taura tisaparadza ropa. Hazvina basa kuti vanokurangana sei, kunyange wakanyakurangana unosara uri mupenyu ngoti Mwari unogadzirisa zvinhu zvisi kusafa. Ngoti mauri kana kufa kwako zvoreva kuti chiroto charamba. Zvoreva kuti Mwari unongata mureu wenhema. Manje Mwari haafi akaita mureu wenhema. Pane zvino zvese zvaasingagoni kuita Mwari kureva nhema. Ndicho chinhu chiti Mwari chaasingagoni. Mwari haagoni zvese zvese, zvimwe zvaasingagoni ndo zvinozwi kureva nhema. Josefa mushure maizvozvo ndokubva azomuti kati mukati mugomba, asi radzikiswa futi harina mvura rekuti ngamuuraye. Agara imomo haachagona kutarisa kunhividzano nekutarisa pasi ngoti pasi apane chinobvapo. Kunhivi kune mawalls ariko, asi kwaakatarisa kutarisa kwaabuda ndiko. Manje iko ndo kunogara musiki kudenga napasi.
denga ndokutasana namwari iye ndokutasana namwari wemasimba ese aonana ndobva mushure mezvinobva kuti aiwa ngatidzikise tambo titongese mufanho timutengese tiite mari wafanha wafunga kuita keshi business rekutengesa munhu iyoyo munota weslave trade yainotanga nhasi ndoperi kutangira ipapo afunge kuti business rekutengesa munhu abva amutora ndobva atengesa munhu vakomana vaikuti chauya chese chaangoona vakomana sindobva atomutengesa kumaishumalize kumba kwamainini nekuti maishumalize ndo ishumeri uya wetinoziva kuti kumashure kwekutanga vaisraeri vesi tiri kuona vari kuberekwa nekuda kwa ishumel naisaka kuna sara kumashuroko kuna hagari kumashuroko yaitakambouya futi naitika zvaita seko hagari nyaya itakaiparidza tinozikanwa mushure mezvo ndo pari kuuya nyaya ndobva azotengeswa uyo ndorine kwana potifa atorwa ndokuti kwaamboenda ari kuenda kunakopana mukoma nekonchingu rekufara kwawo iye kutozobvei watokwira mungoro wako toenda kwakuenda ngoro iyi ndandisina kuirongedza pakufamba kwayo but ngoro iri muchiroto pane zvimwe zvosingazozivi kuti pane zvawakarota pane kufambiswa kwaunoiswa kusvika wasvika kwaunoendwa kunokukwidza mumwe muzvikwidzwa zvinoendeswa munhu akwira azoguma atoo mungoro akakwire ngoro yaasina kubhadhara mwari unobhadhara bhiri racho nekuti anozviziva ngoti une chiro chewakatakura afamba ndokuende kumba kwapotifa ndokwakasvika potifa onemba yake zvakatanga kubudirira yabudirira wanga ari mukuru wemajerigad ndobva atotanga kubudirira muimba yake rimwe nguva isipo nozwa mbuya potifa rimwe zuva akazonga afarire mufanawo ndobva andozomubata mufana akati aiwa izvi zvose ndosiya asi vana mukoma paambosara vasara akuuraye mbudzana yababa jakobho anga akapfume zvekuti dzimwe dzaingourayiwa wanga usingakwanisi kukaroti iyaya chena iya iripi zvipfuyo kana zvikawanda kana pfuma ikawanda unotadze kuzive kuwanda kwazvo ndokuiuraya ndobva atora hembe yake yanga yakanaka ndobva ainyika ndokupe dzimwe dzekupfeka ndokubva asumuka ichienda ndokusvika kwapotifa kwaakugara mbuya yanga iriko ndobva aende kubate mwana ndobva atiza ndobva amusira bhachi akati zvemabhachi izvo hatina kusiya vana mukoma akasara neni mbuya iri kana mukasara muchipfeka pfekai asi bhaibheri riri kutiratidza panapa kuti josefa aende kunopinda muchirongo paapinda wapinde mumuroti zvoreva kuti mweya wokurota uri pari unoende kuonamira pane vamwe nevanga vasingamboroti rwendo runo akarota ngoti wapinda muroti impartation ndope yakabva yaitika ndokurota vakomana hope dzavo dzaarota ndokutaurira josefa adziswa ndobva ati iwo mufana dzako dzewarota yavo dzakanaka ndiri kuona sekuti mazuva matatu agere kupera ichipera uchadzokera pabasa rako iwewe warota uchidira waini yewadira ichidirai zvinova kuti uchadira umwe azwa kuti dzeuyu dzinenge dzasi dzakanaka ndobva atoneni pakurota ndarotawo akataura tizwa ndokutaurwa uradzangaro dzarotwa ndokuzona akatakura dengu ranga rine chingo asi shiri dzechiya dzichitsotsonya dzichibuda dzichienda tukazi mazuva akafana ndo matatu asi dziri kuzoti siyanei kuti iwo dzako manjidza kuna mambo shiri dzedenga ndo dzauya dzichidya shiri dzedenga dzauya dzikatsotsonya chingwa chaka chiri mukati redengo ukasadzidzinga dzikadya svika dzapedza mukusapedza kwadzo zvakutoreva kuti izvo kwemuri kuenda musoro unogurwa bamnini akati aiwa ndikazava muri kutogurwe musoro mushure maizvozvo bhaibheri riri kuonesa pachena kuti azwa mashoko ivo vakati asi zvese tiri zvangu zvichireva uyu wanga aine waini yaide kudirwa zvaizorimirira ropa rajesu ngoti josefa ari kutaura ari muchiprofita iri ropa rajesu raifanira kuzodirwa kumarudzi enyika anofanira kudirira mama asiwo shiri dzauya dzichidya chingwa chirumu jesu ndicho chingwa cheupenyu saka kudya kukazi kwaishiri ndaona shiri dzabva kumarudzi ese zviri kureva kuti marudzi ese achauya kuita feast pa the bread of god panapa chitori chingwa chiri kutodya ndichitotaura kudai uri kutodya ikoko marudzi ese akauya akadya chingwa zvoreva kuti zvaingomiririra kuti izvo ndi jesu kristu vaifanira kuzofa saka paari kuuya panapa unofanira kufa kuti udzadzise uye josefa anga ainawo varume vangani anga aine varume vairi vanga ainawo iye ari wechitatu jesu pamuchinjikwa anga ainawo varume vangani umwe akapona umwe akaparara so it was a shadow of what was going to come josefa azopedza tinoziva nyaya iyi zvese akazopedza vana mukoma wacho akazotera asinoda machitsanangura kushopesoko ndinokutaura kuti izvo vakazouya vakazonokopinda muijipita but vamupinda vari 70 a group of 70 kusanganisirawo najakobho apinda baba vacho
apedza izvozvo ndopaso Jacob azofa. Apa manje pafiwa na Jacob kwabva aende kovigwa ku Canaan. Asi Mwari wanga amboudza pakuuya kwaJacob kuIjipita anozi iwe Jacob uchadzokera Canaan kwabva, hausi kunofira ikoko. Zvireva kuti mashoko asi uchanofira ikoko maviri, asi Jacob uchanofira ikoko. Zvaireva zvinhu zviviri zvokuti Jacob uchadzoka amukufa, asi ana vaJacob futi vachadzoka. Ivo vana vaJacob vachazodzoka naMozisi akudzoka kunyika yechipikiro. Saka Jacob urutaurwa Jacob wokutanga ndi Jacob baba, Jacob wechipiri ndi Jacob Israel anofanira kudzoka rwarudzi over 2 million. Saka pari kufamba kwavo kwese kwaakuita mashoko ndo ataurwa ndoitiri kuchinde kunoona ari kutanga ari pana Exodus. Pavhesi number 1 yetaverenga chapter number 1 kusvika number 2 kusvika pa number 7 dziri kutaura nemarudzi ese akanga azopedzwa nokuti uye vakapinda vari 70. Asi paakuchibuda ngoti Israel yes Ijipita ese yakazenge yatengesa chikafu kumarudzi ese anga akatenderedza ikapfuma kwazvo ikatengeserwa vanhu vakadya marudzi ese akatenderedza vakaguta nekuda kwaJoseph. Zvireva kuti kuna Jesu Kristu ndokuti marudzi ese kufa kwaJesu Kristu icho chingwa cheupenyu, ichocho ndicho chingwa chinozizvo ani nani anodya chingwa ichi haangazofi, nanomwa waini iyi ndiyo waini yakauri chidirirwa mambo. Asi pana pari kuuya nyaya zvino iri kuzi mushure maizvo zvino murume anozi Jacob afa, uye murume anozizvo Joseph azofa. Saka akatorwa akaisa mukofeni. Ya Genesis 50, ya Genesis chapter number 50 last verse inotaurwa iyi zvino vakatora mapfuti ake akaisa mukofeni akapedza akazoti musazondisiya pano muzoenda neni kunyika yeCanaan. Saka pakusumuka kwavo ndo petiri kuona pano panotaurwa mashoko verse number 8 kuti zvino kwakazomuka mambo wanga, kwakazomuka Faro wanga asikazivi Josefa. Ndo petaverekerwa nemuvereki. Josefa panapa afa kwasara rudzi rwaIsraeri, kwazomuka Faro asikazivi Josefa. Naye iwe ndaida kubvunza, naye iwe Faro hauzivi Josefa ko wakagarapo sei ipapa? Unopagarirei usikazivi history yaIsraeri? Hauzivi Josefa wakatanga rini, unobvepi, uri rudzii? Unogara pachigaro chousikazivi akaponesa nyika. Munoverenga chinyi chemunoverenga musikazivi? Ini ndaa munoitenyi? Uri yani yona iyi? Faro. Uri Faro asikazivi Josefa. Mushure zvino vakati izvo vanhu ava vacharamba vachiwanda, mukuwanda kwavo vachazoguma vabata nemavengi vedu vakatiza muno. Saka ngativawandisei basa uye ngativandise nemuromo zvoti vaipopoterwa zvokuti unoziva kuti vokupopoterwa kuti kana ukapopoterwa nemuromo chavo unoonda. Unokwanisa kutaurwa mashoko anopedza mwoyo, anozimaudza mwoyo. Zvikazovapo ibasa rekuti vafurume zvidhina nyika yeIjipita igovakwa vakabatiswa vakakanyiswa nambisa. Paunodaro ipapapo uri kutovasimbisa. Varoma vakaramba vachitosimba nekusimba. Pavaidi kuvapa simba basa rakawanda ivo vaitoramba zvavo vichitosimba. Mwari kakupe nyasha ikonomi yenyika yakaoma kwazvo, zvinhu zvikanyambombe zvakaoma sei, Mwari katokupe dzimwe nyasha dzogona kusimba munguva dzakaoma. Josefa avaIsraeri vapedza kudaro vanoti zvino vakaramba vichidaro nguva nenguva. Akazoti aiwa hatigoni kudaro, izvo ngati chimwe chino pakati pavo, ngatiwanze basa. Asi kukabereka vana vavakomana vari kuramba vichiwanda vakomana vanhu ava, ngatirambe tichivawanzira basa. Basa ravanzwa pana zvina kuchinja chinhu zvakatangire kutomultiply kutangire kuenda mberi. Akati tazozviziva chibatai vana taimadzimbuya anapuwa anga aripo mbuya dzanga dziripo dzechiHebheru, tukazikana mukaona mashoko ari kubva kugovernment, mukaona kwabereka mwana mukomana tswinyai urayai. Musakangana pakuberekwa kwaJesu vakataura kuti zvimwe chete nokuti vaitya chinotyiwa panapa nekuti kumashure kune mashoko akasiya ataurwa naMwari pachake anoti mbeu yemukadzi ichatsika musoro wenyoka. Saka Satani uri kuramba ichinyumwa kuziva kuti pakaberekwa mwanakomana pane zvaachaita nokuti ari kutsvagwa neKristu Jesu. Ndo chimunozoona kuti kana waberekwa kwaJesu naMaria apedza kubereka inozi Herode wakauya akaparadza vese vana vakaparadzwa vachikomana, tukazi paradzai vana vachikomana vese vari 2 years and below. Naizvozvo zvikazoya mashoko ari kwai ndianiko ndazva kuchema kwaRachel nekuti anochema anochitsa munochema paRama. Mashoko aprofitwa. Saka Satani ari kutsvaga, anoziva kuti kune mwanakomana achifanira kuzouya achapwanya musoro wenyoka. Saka Satani akangwara andekura. Saka panapa ndopetazizvo vakazi ngativatambe yakachenjera, ngativape basa. Chenjera kuchenjera kuti utambwe yakachenjera naSatani. Iwacho chenjera kuti utambwe yakachenjera. Ngagone mbuya dziri kusvikirwa
na Faro kuti dzichidaro asi dziri kuziya dziri kuramba kutambwa yakachenjera. Diablos itsika yake kutamba yakachenjera. Rambe kutamba yakachenjera na Satani. Mumwe kana uri kuziya sati wewe mwenga wakristo waudo kusunga panyika aucharamburi panyika pana mazuva ekuenda asvika. Saka chenjera kutambwa yakachenjera na Satani. Ndobva ndikatiupe basa iro ngativatakudze zvinorema ngativape urai vana vachikomana mbuya dziya dzikati izvo atide ana Shifra anoti aiwa atidaro atigoni kuuraya isusu atiurai mwana weropa. Inga vakuru vakataura kuti muroyero kure uzochimwa nehama wani. Zvakakosha kuti uroyere kure uzochimwa nehama. Ukaroya nehama hauna unozokuchema. Taurwa zvakaipa zvako ana Shifra ati asigoni kuuraya muJudha. Mujudha haurayiwi, muHebheru haurayiwi. Naizvozvo mushure mezvinova zvine Bhaibheri. Zvino mushure mekunga vaita saizvozvo akati kuti vanakomana zvikazinda basa takakupai murudye salari mahara. Inda musikazvaka kuti muite. Zvikazi aiwa vana vakadzi vechiHebheru vakasimba zvemunowana kuzvidhina kuya makanyira ayo zvidhina muizona futi atozvitakura futu ndo mufuti masimbiro anile pakubereka. Munosara mode kuchita kuti hanzi uyai kubereka mwana kwaanobereka mwana aiwa munosara mosvika aiwa kakutochema karara pasaidi yega anobereka vega vechiHebheru ndo tsika yawo. Zvikazi aiwa naizvozvo saka gadzira kuti mwana wese chikomana nekatoberekwa kunyange akabereka vega kutambwa yakachenjera. Satani uri kugadzira kutamba yakachenjera. Rambe kutambwa yakachenjera muupenyu hwako. Saka une zvaari kurongedza. Ukaona pukunyuka apa anokutsvagira imwe, ukaona pukunye pane iwe anokutambira imwe. Asi kunyange zvakadaro iwe ramba wakachenjera kutambwa yakachenjera. Chenjera kutambwa yakachenjera na Satani. Tiri mumwaka wokuziva kuti iwe uchenjere. Geza uchikwidze kudai mukunamata. Tiri munguva yakaipa. Chenjera kuti utambwa yakachenjera. Ari kuramba achironga. Usati futi ndakatombonamata futi ini zvimwe zvamira futi une kuti zvakuita ngoti Satani haamiri kuronga. Anoramba achironga but iwe ramba uchidefenda. Ramba wakachenjera kuchenjera. Utambwa yakachenjera na Satani. Ndo yaitika panapa anoti izvo apedza kudaro Bhaibheri ndo zvakanaka rinoti zvino adaro zvakazitorai vanakomana vese mukati mukaona vana vanakomana kandai murwizi chiri kutsvagwa neKristu Jesu waari kutsvaga in the early stages. Asi Mwari kana aronga acharonga hakuna chinokubata usatya. Vangaronga sei vacharongonora. Vangakutaura vangakurangana. Dai vakanyamba kurangana vachazoguma wati chokwadi uyu vangari munhu waMwari. Usatya. Hondo nemhepo dzinosumuka dzinouya dzichitsvaga vanotenda. Mashoko angu ari kuuya kwauri anoti rambwa kutambwa yakachenjera. Haasi kumire kuronga Satani. Usataura chitazwe akauya kumba kwangu anoramba achiuya but iwe kana achinge auya ngaazive kuti pamba apa ndikasvikapo ndinosara ndoronga iye atorongawo kudhara. Dokumutambo yakachenjera inenge akatotambawo yakachenjera. Rambe kutambwa yakachenjera na Satani. Iwe rongawo. Muna Mwari ngamurabve makasimba tatase kuna Mwari mapinda kwese kutenda kwedu. Varume ava vanozi vakatoramba vachiwanda they multiplied. Kana ukazoiverenga ukazoona kuti vakabuda muIjipita vari vangani vanga vari 2 million vanhu vangapinda vari 70. Kwere 2000 2 million. Kwere 200,000 2 million people. Atanga vari 70. Vanoziva neivhangeri ngairambe ichienda mberi tigoona kuti izvo nyaya yakatazwa pagarden reEden nevanhu vaviri Satani akauya akada kuparadza zvese kunyange zvakadaro muNew Testament ukazondikuona vakabhabhadzwa nesimba remweya mutsvene wari 120 ndiyo yagamuchira simba remweya mutsvene kubva pa 120 kwaane mabhiriyoni evanhu vafa uchinamata Mwari uchiziva Mwari. Multiplication yeivhangeri yevanotenda ngairambe ichienda. Ndo chikonzero ndiri kuuya pana broadcast ino techiunza ivhangeri. Every weekend we are going to bring this life to the people. Kuti vazhinji vabve murima waye muchedza chiri muna Kristu Jesu. Nguva nemisi zvaverengana. Harisi kudivi redu. Inguva yekuti amwe nomwe tinyengedzane tiuye panyasha dzaMwari. Tiparidze ivhangeri tirarame shoko raMwari. Kuchenjera kutamba yakachenjera. Chenjeresa kuziva. Haisi nguva yekuchema. Haisi nguva yekuwanza misodzi. Inguva yekungwara. Inguva yekuchenjera. Nosvinurai munyengetere. Tarisa uone. Watch and pray. You don't have to close. Usawa munhu asikazivi. Hanzi watch. Svinurai. Tarisa
haisi nguva yekuramba wakapusa, haisi nguva yekuva usikazive, inguva yekuziva zviri kuitika nepetavi nekungwara kwaita Satani. Uri kuita sari kunze zvitema zvinyowani ngezvekare kare zvari kuenda kogeza ichinanika futi pawaya. Chizosa chinonga chitema chake. Anouya nacho achigeza geza ochinanika ochi aina ochiise mubhero. Siya chakadaro. Ochiise mushopu ndochitenge. Chenjera utambe yakachenjera. Tiri mazuva ekupedzesera. Hanzi ngativa tambe yakachenjera. Ngativa ite zvimwe kuti vaparare vese vapere. Mwari ngawene ngakusimbisa. Chenjera utambe yakachenjera. Ngativatakudze. Ngatorongerezana. Satani anokurongerezana murangariro kuti akubate seburera. Burera kana rakasvirwa nenyoka muchikwere. Ariko ndikwari kuti kwe kuti zvitenzi anokwai pune chapinde muno. Unotovhunga tire nyoka iyoyo. Igomedzwa rakadaro aririri. Asikarodhirana. Unokazwa kuti marire emherayo pane zvaitika. Ndibasire nebwa dzepare dzinobva dzadara nedzikambogwauta dzinogwauta dzazwe noizi yauya kuti huku yangu pane chaitikeko. Chenjera kutambi yakachenjera. Ngativa rongerezana. Show yourself that you are a child of God. God loves you. Mashoko aramba echiuya mazuva ese. Togozwa mashoko aya neukomba neudzamu hwawo. Pamwe tinoparidza paWhatsApp atina nguva dzakapamhama dzakadai. Asi nenguva dzatinozorangarira kuti aiwa weekend inouya. Inenge tina kamukana zvishoma. Tibate vese vari kuSwitzerland, vari kuChina, vari kuDubai, vari kuAbu Dhabi, vari kuAustralia, vese vari kuNamibia, South Africa, vari kuZambia. Tivabate vese vari kunyika dzisingasvikwa, vari kuUK. Ukozwa mashoko aya kuti chenjera tambe yakachenjera. Mwari ngawenewe, Mwari ngakuropafadze. Panguva dzinopeta svika panapa mashoko angu anongoti takupinda mune rimwe vhiki. Famba uchiziva kuti uchenjere kutamba kachenjera. Aine kuti zvokati varongerezana. Zano rake Satani rinoyese rakanaka. Mwari ngawenewe. Mwari ngakuropafadze. Inini wenyu Fundisi Mashesha ndinoti ayo vhiki inotera ngarisvike tisangane zvakare paprogram ino. Ndinoti izvo. Bye bye. Chenjera kutamba yakachenjera. God bless you. Bye bye.